Mangwanani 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 akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa panopa chakafukidza dzimba matenga tadzoka zvekare nemamwe mamessages regedzai tibva tapinda mumamessages edu tadzoka takakubatirai tichingoti mujolo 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 the pandemic message yedu yekutanga yakamira sekudai so hanzi makati zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu iniwo ndoda kukuudzaiwo zvakaitika kuti ndige ndichizosvikawo pakutanga kukwirana nemurume webest friend yangu so mukoma inini nebest friend yangu we became friends patainge tichitori kuchikoro then ndokubva ndazotizira inini iye akabva azongoramba zvake achienderera mberi nechikoro andidi kukunyeperai ndainge ndiri munhu uya uya ainge aine musikanzwa munhu wose ainge achitozviziva kutoti ndainge ndiine musikanzwa ende ndaingoti murume kana aine inomira aingoti kana akangoti ndikuda kuti ndinge ndichikukwira ndaibva ndabvuma ende nanhasi uno ndodambudziko randiinaro but ndiri kuzama kuti ndinge ndichizvigadzirisa dambudziko iroro nekuda kwekuti murume webest friend yangu iye ari kuti unonaka wena bebi ende ndikuda kuti unge uchizova mukadzi wangu you must listen to some of the things that he sends me anita zvekunditumidzira mavoice notes achita kudescribe zvaanonzwa kana ari pamusoro pangu ndinoti kana ndakateerera mavoice notes ake dzimwe nguva so ndinozotunzwa kuzasuku kwava kuita kuvhuta vhuta murume webest friend yangu anofaya so ipapo pandakaita dzungu pandainge ndiri form 2 mwoni friend yangu akatombondudza kuti munhu wako uyu dai wasiyana naye saka murume uyu iye ainge achidrive bhazi so pane pamwe pandainge ndakamboenda kuholiday kuHarare ndokubva azondinyenga ndikati baba imikasi munopenga hamuoni kuti ndiri mwana mudiki here akabva ati ndozvandatokudira izvozvo kuti uri mwana mudiki baba vaya vaya vakabva vachizondifonera manje ndokubva ndazonosangana navo ndakatonyepera sisi vangu kuti pane zvandainge ndichida mutown ndokubva ndaenda ndikaswera musikoro wese wezuva ndichikwiriwa navo baba vaya vekudriver bus so vakabva vazondikwira last round very strong mukoma zvekuti ndakanzwa chibereko changu chichiita kupfumerera ndikatoziva kuti inhema apa ndainge ndatobatira pamuviri mukoma ndakazodzokera kumusha pandakadzokera kumusha ndopandakaona kuti ndainge ndava nenhumbu handina kana wandakamboudza nanhasi uno ex husband yangu haatozvizivi kuti mwana uyo wavanotochengeta pamba pavo mwana iyeye haasi mwana wake mwana wadriver vamwe avo vandakambodanana navo so pandakaona kuti ndainge ndiine pamuviri ndini uyo ndikabva ndatizira ndokubva ndagamuchirwa paya ndikabva ndatanga kutogara neexhusband yangu saka ipapo mukoma chihure chikamboita sekunge ndainge ndambosiyana ipapo ndakamboita sekunge ndainge ndambosiyana nechihure but mukoma ndakabva ndazotanga kumuhurira zvekare ndakatanga kukwirwa nabankuru mukoma weexhusband yangu dei vakanditaimira ndichigeza ndokubva vatongopinda vagototanga kundikwira mukoma vakandikwira very rough zvekuti vachingobuda so ndakabva ndatanga kurutsa apa ndainge ndichiri mwana mudiki apa vainge vaine rimwe zeblambi rainge rakaita zehombe saka vakangoti vachingopinda ndokubva vatongonditi kotama inoo ndichinokotama kudai wanikwe blambi yainge yatopinda ndakaita kufongoresewa hei mukoma ndakakwirwa ipapo but ndakabva ndaramba kuramba ndichingokwirana navo ndakangoramba ndichingohurira murume kuzosvika zvazobatwa kuti ndainge ndichidanana neumwe murume zvekare wemuraini ndokubva ndatiza saka pandakatiza ndakabva ndazoenda ndikanoshanda pamba poga poga pandaishanda mukoma ndaizotobvapo ndava kutoita zvekutodzingwa mushure mekunge ndabatwa nemunhu wandinenge ndichishandira murume wake akaita kundinyika iyo chaiyo nyoro ndotorangarira kuti pane pamwe pamba apo pandakatanga kushanda ndichishanda ipapo then murume wacho aizoita Mr. Holly Mr. Holly iye mukoma nashi ndakazoti kwandei murume mukadzi wacho ainge asipo tainge tangosara tiri tega nevana ndini uyo ndikabva ndatanga kuita zvangu magema angu ndichingoti ndikangosimuka kudai ndobva ndambotamba ndobva ndambotamba kudzamara ndazovaona manje vava kunditarisa ndikabva ndavabvunza kuti nai makambowainirwa here vakabva vati kwete ndikabva ndati nhasi ndoda kukuwainirai saka ndainge ndichitotamba nevana tichitoridza redio so
ndakazovaudza kuti ndainge ndichazovawainira kana vana paya pavanenge vaenda kunorara. Ndozvatakazoita ipapo. Mushure mekunge vana varara, ndokubva tazosara tiri mudining, ndokubva kwatanga kuridzwa music, then ndichivatambira ndichivatambira. Wani kweshasha yava kutotanga kutondibata bata. Ndakazoti zvino ndaswedera padhuze navo, ndikabva ndatonzwa kutoti ya shasha yainge yatomirisa blambi. Ndokubva ndatanga kuvakisa, tikabva takwira nazvedu. Soon after that ndokubva ndazobva paya ndikazotanga futi kushanda pane pamwe pa flea market. Ipapo ndainge ndongodanana with any guy, mukoma varume vandakarara navo I think vanitopinda kana kuma 60 or more than 60 vandakakwirana navo. So mukoma friend yangu iyeo akazotororwa zvakanaka naka akatokumbirirwawo. So friend yangu iye akazotororwa zvakanaka ndokubva atochata. Saka ivo saka friend yangu akatororwa ndokubva atochata zvakanaka paya, ndokubva azouya manje nemurume wake. Vakasouya kuno ku South Africa like kudara dara because vatova nema citizen emunomu. So akati ava kuno kumanje ndopa takazongosangana pa Facebook. Ipapo mukoma ndainge ndaneta nechihure, I just wanted to settle down. Ndokubva azondudza kuti kana ndichida ndaikwanisa kuzouya bendova ndambogara naye ndichitsvaka basa. Ndikabva ndati it is fine. Ndopa ndakabva ndazouya paya ndikabva ndatanga kugara nefriend yangu. Immediately mukoma ndakangoti ndichingosvika pamba pake, bankuru vachiuya kuzonditora because murume wake ndinongo muti bankuru. So mukoma akangoti achiuya kuzonditora, ndichinomutarira ndikaona kuti ya iyi ndo yainge ichinzi handsome a gentleman. Ndikabva ndatotanga kutonzwa kuda kutokwirwa navo bankuru vaya. But inini mukoma ndiri munhu uya wekuti you won't even suspect kuti ndozvandiri ndakanyarara, and ndozvinoita kuti varume vazhinji avo vanondikwira vange vachizomanikidza kundikwira nyoro because the way that I am quiet. Apa ndiri munhu wekuti ndinonyara zvisingaiti, but at the same time blambi chai chaiyo. Ndotita sekunge ndine ngozi inoda kugara ichingoripwa neblambi. Mukoma ipapo ndakabva ndachizotanga manje kudanana nabankuru, but takangotanga tichataura pafoni. So whenever you would have gone to bed, then vaibva vazotanga manje kutaura neni achindibvunza kuti uri kuitei. Then takazotanga manje kutaura nyaya dzezvinyadzi. Ndikabva ndatoona kutoti murume webest friend yangu zvezvinyadzi anozvifarira. Then one day takabva taronga, iye akatobuda, it was a Saturday, akabuda achita sekunge ainge achienda kubasa. Ndokubva azoenda akabva azonondimirira kune imwe lodge. Ndakabva ndazopiwa madirections ndokubva ndasvika kuyakuya. Ndakati ndichinopinda ndikabva ndaona murume webest friend yangu ainge akatorara pabed achiti baby ndanga ndakakumirira nguva yose iyi. Apa anga akangopfeka kaboxer short chete, akaburitsa blambi yake panze ari busy achiibonyora achiibonyora. Mukoma apa iyo igoti ine musoro mutsvuku. Ndakaramba ndakaitarisa mukoma ndava kutoita sekunge ndicharwera mate. Akabva ati swedera kabebi ndainge ndisisina kana simba. Iye akangoona ndakangoramba ndakamira because I was shocked mukoma neziblambi racho makuriro arainge rakaita. Apa ndichita kunzwa kuti ndiri kuda nyoro, at the same time ndichinyara kuti ndinge ndichimunza kuti ine handisi kuda zvekupfekerwa condom because ainge akatoisa protector pasaiti. Naye akabva asimuka ndokubva abvisa boxer area akabva auya akabva amira pasaiti neni ainge akaita zvekunditsimbirira pa do ndokubva aloka do. Ndakabva ndatanga kukiswa, ndakakiswa zvekuti ndakaita sekunge ndichafenta ndichinzwa mazi heavy feelings. Ndakaramba ndichingokiswa ndokubva munhu akwiridzira sketi yangu, akati akwiridzira sketi yangu kudaro ndokubva ndanzwa manje ava kutanga kutambisa sikarudzi yake pamatama esikarudzi yangu. But ndakapfeka panty kudaro akaramba achingokoira achiita sekunge ainge achindikwira. Apa zvainge zvichinakirira sei because iyo yainge isingapindi ichiblokewa nepanty. Ndokubva azondisimudza paya ndikabva ndazonoradzikwa pamubhedha munhu akabva auya pamusoro pangu. Mukoma ndakabva ndamukumbira ndikabva ndati dzokorora zvaunga uchiita. Takakisa namukoma akaita kutsimbirira blambi yake pabhurugwa rangu. Ha mukoma zvishoma nezvishoma. Ndakabva ndatanga kutambisa blambi yake ndichiita ndichiswededza ndichiswededza bhurugwa zvishoma nezvishoma. Kudzamara ndazonzwa kuti ya iko zvino zvipainge pava ne skin contact, skin to skin.
iye akangoramba achingopusha zvishoma nezvishoma achipusha mukoma akazoti paakanzwa kuti yainge yavamo akabva ati oh shit takanganwa akabva azoti oh shit ndakanganwa kupfeka protector ndikabva ndati mirakani chingoramba uchiisa ndikakwirwa nyoro ndo zvakaitikawo pakati pe ndikabva ndatokwirwa nyoro ndo zvakaitika pakati pangu nemurume webest friend yangu yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu zvakangoma hazvo vedu we hey.